Hey everybody. Well, that was Wizkid with the song Get On Love. So in the studio right now, my guest has just arrived, and I would like to say welcome to Solo. You know him from Niza Boom as Solo, but I like to call him Solo Superstar because he is one of the funniest upcoming artists in Zimbabwe. Solo, welcome to ZFM Stereo on the Brunch Run. Pardon? Yes, okay, totaura neshona yes kani zviri sei kona isolo solo uri live paradio Nhasi pa ZFM iyoyo solo wauya kuradio tiri painterview Zimbabwe yakatoteerera izviso right atienderera mberi nasi usazotaura chirongo utanga wadondivharira okay, no problem. Tinogona kutaura zvedu chishona chakazara. Saka naisolo iwewe unonatsoita nezvei? Ndanzwa kuti hanzi unomboita nezvezim dance hall. Ndoita nezvo zim dance. Saka zvaro kuzviziva ubva wandibvunza futi handichanzwisisisi. Unongotaurira vanhu wewesi. Nai solo asi mambomwira nai mukoma solo. Because muri kuita unge makaguta. Zvidoro zvako totaura zvakomwerengera munitengera. Ebvunyupindura. Aiwa nai mukoma solo. Nai mukoma solo. Tiri paradio vanhu vakatoteerera izvo hama dzenyu dzeZimbabwe yese yakateerera mukoma solo. Manager wenyu ari kupi? Pamwe tingambotanga kutaura namanager tozodzoka pamwe. Manager wenyu mauya naye? Manager? Ndine manager. Amuna manager? Inini ndine manager wacho. Kwewe unondibvunzisa manager wangu wakari kupi? Tiri kuradio, kuZFM, kustation, radio station. Police station. Radio station, kwete police radio station. Shamari wakunetira noise. Itochitira mbocho nambichana. Inina ndinzima matauriro anotaura. Tiri kocheye. Tiri kuradio. Mukoma solo munhu wamauya naye ndiani? Imi handisi kukwanisa kushanda nemi nhasi. Pamwe munogona kuzodzoka rimwe zuva. Nekuti apa tiri kuita zvebasa. Handiti? Izvozvo manje zvakutotaura zvokunibvunza ndoya nani uye zvokuita seizvozvoka. Iwewe chimweta zvabasa rako chete, nditi ndizvo. Takushedzai kuti muye kuradio mukoma solo. Izvozvo vanhu Zimbabwe yese yakatokuteerera. Ndiri kutoona mameseji evanhu paWhatsApp apa vari kuti asi mukoma solo vamira here. Saka I think pamwe togona kuzoita interview iyi mangwana. Handiti nai mukoma solo? Asikuita izvozvo. Interview ngaiitoita. Aiwa, nguva dzedu dzakwana mukoma solo, nguva dzedu dzakwana. Ndofunga takachibuda zvenyu totaura mangwana. Mauya namanager wenyu. Saka pekuramba nditi. Vachakamiri nebvunza. Aiwa, mukoma solo. Gatichi. Ndogona kukurova netina nditokutaurisa. Security! Neti now. Security! Ukuramba kuita zvointerview. Officer! Officer! Shedza kaofisa kako ninji. Officer! Ndichimakopa maka. Handiti ndizvo. Tokonditichi. Aiwa, Chiwenereko. Uri kuno. Aiwa, mukoma solo.